jungle. Yaman. Salibonani, Makadi, Mune Zimbabwe. Wagwan people. Welcome to Zim Reality TV. Pamonosangana na DJ Sparks bullshit. Ashingwafa maleti, ashingwafa nyenzi nengi chipisa. Nye ndine yopana hapa inye ilikugumbura, inye sigufanza, inye kutitsangisa swara Sparks mafans esi mtanzo. Nye ndine ndea Enzo ishall. Enzo ishall ane kufungwa zainazo. Last time the video nekamboita jita Enzo ishall ataura kuti ada kusiya music muna September, but takangoitaura kuti tifunga kuti maybe mafans kana tapana zvikuitika, but from a video ataona akasiyana siyana ari kubuda ma-interview akasiyana siyana zvikuratidza kuti mukomana haasi bo haasi okay. Saka pada kuratidza and my reaction is going to my fans about nenyaya Enzo ishall yekusiya music. But before sanatanga kuita nenyaya ndinayepekutanga ndengoti kana pachinge paina tanga kusvika paZim Reality TV asata subscribe kana kuti subscribe aiwa subscribe kunoti unofanira kutendwa ngawatendwa asata subscribe gara subscribe because panapa tinoene ma latest tinoene nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika, right? Saka ma reaction fans ndo ndingokanda pa screen apa muchiwerenga zvenyu makarelax mawerenga movie zvachitaura nemafans about kusiya music kwaitwa Enzo. Ndenge chikomakana ndichitaura zvangu ndikutaura but ndingomakana muchiwerenga because vamwe vachakakurisa kuti timeyatonzwisise zvinenge zvichiita zvanga zvitaurwa nevanhu. Saka ndofunga nyaya Enzo ine zvikuitika something big zviri behind zvatisingazivi because kungokusiya music because tamubhega kuti mudara musasiye music, but zvikuita sekuti pane kubva pressure. Kana pena kaona interview yakaita na KVG zvikuita sekuti mukomana pane kubva pressure yakawandisa kuti pressure yo iri kumukurira zvekuti kuti achiregedze kusiya music atofanira kusiya music because pane statement rakataura so raiti vanhu kana vachiimba kana vakarira vanhu vakuexpecta more kwauri, even mamwe vanhu vanongada kuchengetwa vanongada say I think there's something wrong about nyaya iyoyi. Saka ma response anga achitwa nevanhu zvanga vachifilawo about Enzo ishall kusiya music kwaita ndo zvandingokana pascreen mune muchingoverenga ndichitaura zvandikutora panapa. Saka ndo mumiriro wakaita nyaya iyi inyaya yekuti rwadza kuti mukomana abatwa neye kusvika palevel rekuita se rekusiya music andika. Saka ndo nyaya yanga ndinayo panapa kuti muinzwewo muione about Enzo ishall kusiya music nemaresponse ese anga achitwa nevanhu. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe, ndiripo pachivhitivhiti cheZim Reality TV. Thank you.